Magorokoto kuna Lorraine Guyo uyo akazvitengera mota yake nezuro asi manetizens ari kuti mota taiona asi nyaya yekuti urambanise Lovemore nemudzimai wake ndo yatisiri kuda. Lovemore ari kunzi ane mbiri yekuvasiya apedza kuvametesa ane mabebe mama 5 uye vari kupa Lorraine Guyo timeline yekuti pasina nguva uchange wajoina mabita baby mama. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So pakaburitswa picture ra Lorraine Guyo na Lovemore zvichinyorwa nemusikana anonzi Rudo vakati ivo Miss Rudo ava shumba vako ava Mr. Lovemore vakaramba mukadzi because of you. You started as a brand ambassador wake until matanga kudanana ka waona kuti pane kamari zvekuenda kunoratidzwa ana tete nekuenda kuVic Falls bo pari kuzoendawo kunogara pamba pakavakwa nomwe mukadzi hakuzi kurerutsa vamwe here. Anonzi Babalala mubvunze. I told you kudhara kuti I know this guy very well. Saka nguva yese iyi waiviga hako face yake knowing kuti murume wemunhu itsotse shumba yako iyo. Mwanasikana uri kupedzerwa nguva kana uchida proof ndikupe nawo. Ukaramba nyaya iyi I will release umwe umbo wemapictures enyu mese muri musvo zvese ndinazvo. Now makatoenda kakuma intro nemurume wemunhu apa wakadyiwa nenguva chisikana. More is coming. Watch the space. Ndokubva pazouya more information kukanzi I have more information about Lovemore. Raphael Mandebvu, who is dating Lorraine Guyo. Lovemore has been married 5 times and he has kids from all those marriages, with the 5th one being formal after paying lobola. The issue is he doesn't hesitate to move on. If he connects with someone, he starts staying with them, gets them pregnant, and then dumps them for someone new. This is what is going to happen to Lorraine if she stays with this guy. She's now taking trips with his family, like going to Victoria Falls with Lovemore's mom and to South Africa with one of his sons. And she thinks that doing this means she's going to be with him forever. But this is what he always does. He pulls you into the family to make it feel real. While he plans to move on to someone younger in a few years, just like he always has. The last wife left had a handsome little boy with him. And in the next 3-4 years, that's likely what Lorraine will be left with too. A child on her own while he's moved on. This house is the house that Lovemore built with his wife after struggling for years, just for you to come and take all that away. That is the proof yekuti Lorraine arugara kumba kwemuchinda uyo since mangoona musikana ari pasofa achiratidza kuti same house yakamirwa naLovemore uyu. So vazhinji vari kuti why do we sense a bitter ex muhandwriting yako? Tinenge tatoona kuti iwewe ndiwe mukadzi akasiyiwa kana kuti ndiwe uri kuda kupinda. 1 minute kunonzi vasina varume vana Lorraine Guyo mazita avanobuda votukwa zvakare. Kana wazviwanira futi murume wacho asina mukadzi akaramba vamwe 5 wonzi kwai wazviitirei. Manetizens ari kuti unogona kutodanana nevanhu 10 wotonzi iwe ndiwe une era. Asi ingori nyaya yekuti you are meeting the wrong people for you. Wosvika panhamba lembi pen motochembedzana. Go away bitter ex, regazo zvionera lolo wacho dzako idzidzidzei. She will deal with it pazvichaitika pacho ipapo. Iwewe ungenapi? Isu baba kuno did the same. Tikati it won't last achadzoka. Achasiya marway. But 13 years later they are still very happy together with 4 kids. Takatazoona kuti better ndite move on. Siya munhu adana newaari kuda. Kwa kana iriyo soulmate yake. David way, what if the guy was looking for his soulmate and atoiwana ipapa panachihera? Chinhu 1 chamusingafe makaita study mukagona varume ava. Kana azowana waanoda chaiye anodzikama munosara muchingoimba kuti akambowana ka5 azvipindira panhamba 6 wake anomunakira. Chakangwara chedu lolo. Womanhood is proud of you. Ukasirwa mwana yehama dzako unochengeta zvamanje chimuti manya nacho. Paunopiwawo dzako 5 years itobata wakadaro, make use of them. Wozoita author on Facebook nebitterness. Shumba to the wewe, shumba to the world. So vazhinji vari kuti hatingambokutongeri Lorraine kana kwanzi munhu haana mukadzi isusu tisu vanani. Why being negative?
Why are you saying she won't stay? Kwa love wacho kanari waada. If you are a good advisor, you should have gone to Lolo straight. Unomuudza kuti dzako 5 years wakadzishandisa sei. Munogona kubva naye kure muchiuya naye kwandiri. Kozva watizve haagari nevakadzi wani. Ko uyiwa wave kuti she built the house nemurume for so many years. Yazobvepi many years yacho. Iye asingagari nevakadzi for so long. Anyway, zvaizvezvi Lorraine wacho ndiye atoripo. Let her serve a parliamentary term. Achimirirawo vamwe to be voted into power. Naiwayo tinongoti haleluya. So ndo mashoko emanetizens vari kuti bitterness regai kuiwanza. Mukomana ari kuti love yake mazuvano iri pana Lorraine. Kana zvazongoperawo toenderera mberi. Vamwe vari kuti mukomana ndiwo maLouis Vuitton. Ndofunga ndiro jaya rakaisa mari yekuti Lolo atenge mota. Whether akatengerwa nechikomba anenge akatoishandira mota iyoyo. Kungomuka uchita I love you good morning nezvimwe zvinozoitiranwa vanhu vari vairi ndokutoshandira mota yacho iyoyo. Ndosikatangoti munyaya dzavanhu regai tibudemo. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to share, like and subscribe.